nyaya yekutanga ndofuna sokuti yakadza vanhu kana kuti yakudusa vanhu inhauye mutemo mutsva waiswa kuti regai ndezvekuverenga apa ndozotaura mainterpretations akasiyana-siyana ari kuitwa nevanhu right now ndasokuti ndokungapata kaconfusion vanhu hanzi kuisa kuti mutemo uyu uri kungora unanga vanhu vanenge vashayika necovid here kana kuti zvikura kuti munhu wese idha washayika nemusoro kana kuti waita accident kana kuti wanga une denda ranga richikunetsa mukati meupenyu hwako zvinoafekta vanhu ivava here kana kuti zvakasiyana ipapapo ndo panoda kuti tigobatsiranawo kumakomenti uku tigwise kuti mutemo uri kuafekta vanhu vecovid chete here anenge ashayika necovid kana kuti munhu wese hazvinei nekuti washayika nechiri yakaita sei. Zvikanzi restrictions on the movement yemitumbi for bail in the country. The Zimbabwe Republic Police advises the public that the Ministry of Health and Child Care has informed the police of immediate restrictions imposed on the movement of Vakashayika for burial in the country. According to health officials, a body will now be buried in the town or a city where the death would have taken place. This is being done in order to curtail the spread of COVID-19 pandemic. In this regard, the police will only clear body movements for burial straight from a funeral parlor or hospital mortuary to the burial site. No body viewing will be allowed. Bodies will not be taken home. The public is employed to keep a distance as the body is lowered into the grave by either city health or funeral parlor officials. The grave site will be disinfected before burial. The police commanders in all provinces have been advised to ensure that the government's directive is complied with. The public is accordingly informed of this important message. Saka parizvino ndo zvandaverenga pandaverenga iyi ndasa kuti kuda zvikura kuti munhu wese asi manje kumakomenti ana kufunga kuti are you sure kuti zvikuafekta munhu wese kana kuti vanhu vanga vachiita sei vachirwara necovid ndo confusion andaona kuti yanga ichika kumakoments ndisingazivi kuti zviri kufamba sei ipapa asi ini ndakamira ndega ndandaona sekuti kuda zvikura munhu wese anenge angoshayika kana wanga uri muharare unenge uvigwawo muharare imomo asi ndaona sekuti ndikuda vamwe vanga vachichema kuti kuvigirwa muharare kunogona kuti dhurei nekuti unofanira kunotenga nzvimbo yandofunga yekuti uvigwa moza kuti ashwani tanga asikatozivi kuti muharare kuti munhu anga achindovigwa kunofanira kuti unotenga nzvimbo yekuti uinde kundovigwa ndanga ndisingatombozvizivi ndoda kutoti ashwani ndatozvinzwawo mumakoments nhasi kuti kwanzi munodhura kuvigirwa nekuti unofanira kubhadhara panovigirwa munhu wacho taisatozvizivawo kutodzidzawo pandatoitawo nhasi. Zvikanzi kune murwere arwarisa naye kumusha in case zvikanzi iwo ndakufamba nemunhu une covid ndiani zvikanzi kwaive covid chete here oro wese ashayika zvikanzi zvimwe zvirwere maybe boendesa kumusha but chiri kunyanya kuuraya vanhu these days icovid. Zvikanzi no kwanzi munhu wese muona manje ndofunga ndopaita confusion vamwe vasati vahwisa kuti kuri kurehwa munhu wese here accident wangachirwara nebp wangachirwara neshuga wangachirwara nezvimwe zvinhu zvisinei nechekuita necovid zvoreva here kuti nemunhu iye anenge aafektiwa zvokuti ange achiradzikirwa muharare kana kuti iye anopiwa go ahead yekuinda kumamisha oro vari kuzama kuti nyange washayika nechirwere chimwewo zvacho kana accident vigirwa kwawo ikoko kuitira kuti pamwe vanhu vasabva muno muharare kuda kuchizoenda kumamisha ikoko handizivi kuti ndo zviri kurehwa here kuda nogona kuzonyatsa kupa clarity iyoyo futi pamberi apo asi handaziva. Zvikanzi I think vari kureva zvese vamwe zvikanzi ya kwakaoma ndo zvezvimwe zvinhu zvakaita sei zvakachitaurika kudero izvi zvakaadza vanhu. Tochiinda pane musikana uya wakuti what was the reason musikana wakuda ndo akubva
paatanga kuti sei kutenda vanhu akati ndeutoriwo mumusician akati ati ndiri best kuSouth Africa ndada kutoziva reason yacho kana nhasi ndoka ndoda kuiziva reason yacho akati thank you for supporting me vanhu vakati no you got it wrong we were not supporting but the thing is chinhu chako chakaenda viral vanhu naushata nekuti uyu wakazengotokuda achita mabhito saka kuda kunyanga urongonokuita maraitsi ekuti makashandisa voice rangu pamabhito enyu saka chindipewo masenza handisi kuti zvofamba sei ipapo kune vanhu music kuda vanhu madj makuru singamboita have no idea kana kuti kuda unoda kutondorekodha navo ivavo wotaurirana wotanga kuita sei kutoita music wotanga kuita musician zvitofamba uya uyo wakavhunzwa kuti what was the reason ototanga kutochiva uyu kuti takakurambirei ndakuramba bva wanditumira chinhu chiya uchindituka wandituka kudaro ndokubva ndachiindisa chivhidhiyo icho chiaudio chacho ndobva chatirenda chikasvika kuna Cardi B mukomana waifu watafikisa munhu kusvika kuna Cardi B chasvika kuna Cardi B chikaenda kuSouth Africa chikanopinda mumabhito ukutoitira munhu vaira ukaiwochikukwatokamufikisa uchitinda munyanza zvino manje ndatizi kuti ndo inonzi kukika da huri yambutsa here inonzi kukika darya huri yambutsa yakaitwa mukomana uyu woti wamuramba upedza kumuramba wogotifunga kuti wamusvodedza nekukanda audio yake ndofunga ichitenderera audio yaende kusvika kuna Cardi B yasvika kuna Cardi B yogosvika kumabit iri ngori audio chacho yaiswa what was the reason sikazi kuti mukomana uko wasei izvozvi nekuti musikana watozvoti aiwa let me take the advantage ndindiwo pacheketi ndinoti vanhu vandione kuti ndini ndakaita what was the reason saka kuda unogona kuzoita rombo rakanaka odi otoerekana abuda nevamwe vanhu vanenge vachiita izvozvo zvekuita zvemusic kuda ndozvichatoitika kira zvina kushata tobva ipapo toinda zvakare kune imwe nhau yasvikomana Shadhaya ndandikura nhema chikomana Shadhaya wasira achitirenda nhasi vedu vanokura nhema vanhu vambozivana nhasi nekuda kwepost yaiswa nachikomana Shadhaya asi zvaita zvekuti indazoti let me go back ndiinde kunotasa kutwitter kuti Shadhaya wangu wamboposta kuti chii I didn't see anything ndobva ndatirege ndiinde kupi Facebook wake ndotaza kuti Shadhaya waposta kuti chii kuda wadhirita hakuna chandazondoona ndokubva ndaona vanhu vakaonera vakati lost relative nekuda kwecorona and someone had to say this Shadhaya wanga akanyora akati covid is just a flu to healthy and free thinkers ndobva anyora akati covid is a pandemic to the unhealthy and dabesese ndobva ati zvakare if you have a problem with a maskless person congrats you have been brainwashed by the covid cautities chinhu ichi hachina kuita vanhu zvakanaka handisi kuti nekuda kwei chikomana Shadhaya chamira statement I have no idea ende zvakare handisi kuti nekuda kwei akungakusva pabhuku rake remeso kunyora kuti macovid cautities zvikanzi iwe unoziva kuti iwe kutaura zvakuita sei zvino kuti kuda mwoka maoko kana kuti uri pedyo newe haasati afektika nayo uye haasati atorwa nayo musi waachatorwa necovid iyi uchanyarara mashoko okutaura aya number 2 musi waichakubata iwe covid iyi ndopauchana kuti hauna kungwara number 3 vamwe vakati manonya kumusekera achimbotaura zvaanotaura zvatinesana madzimai onai kuti zvotaura tiri panguva yedenda asi yokutaura sejoko mwana manje vamwe vavo satizozivo vamwe vakausha kuti dai akamboitirira vire anzi kuti zvaanotaura zvese izvi zvika izinonzonzikawo vamwe ndokuti nai mapurisa maripi madi makunobata chikomana Shadhaya nezvaanyora izvi vanhu vari kusvika makusvika mulockdown asi chikomana Shadhaya wanyora zvinhu izvi nanzi kuti nekuda kwei chikomana Shadhaya wanyora saizvozvo zvikanzi vamwe vachituka asi mashoko ekutuka nazo hanzonakwanisi zvikanzi Shadhaya unofunga kuti unofunga stereki kudarika vanhu vose pasi rese zvikanzi and still vanenge vane mafollowers zvikanzi so he thinks he is a free thinker nevamwavo zvikanzi ndo zvinoitika kana munhu akanyanya kupuhwa relevance achinzi wakapeka vamwe vakati iye attention sika here iyi zvaarida kuita izvi relevance yacho haidi apa zvikanzi namwe
zvamurudere zvomutisa chimutenderedza ndo zvanga achichocha kuti ange achiita sei achitenderwa kuzora nhasi kuti ndo zvaataura irazone kuda kuini zvikanzi may COVID just the flu find you iwe umbopauzvaita sei. So these types of the people are the ones who should get the severe type yacho chaiyo ambo asatopona simuka anzozvoita sei zvikanzi type yauyu inoshatisa zvikanzi nevamwe zvakashata should be arrested for misleading people. Handi vamwe munombomuti anotaura chokwadi. Here is me, I'm trying to find COVID and someone says something like this. Why would you say something like that? Zvikanzi kuna zvauri kutsvaka iwe. Hey, zvikanzi this boy is unhinged. Ndivamwe handisi kuzviorevei statement iroro ichi chirungu. Is the matter of the time uchakubatawo. This can only come from someone who hasn't lost a loved one very soon. One more. Let me correct you, Munyori. Say something, not someone. Like I said, when I think about him, now because what I say, and was who before why we are very speechless when someone still is such mentality when people are passing away you touch say zuzu muka sacraments banamo romana salza nezvimwe zvinhu zvokwadi ndo zvimwe zvinhu izvi kana nazoende kuda kwei vamwe vakati I have never stressed about this boy and his opinions. He really is shallow. He must just go back to school. Alright. Vazhinji vaitaura seizvozvoko kumanyika kadai but yakazovabata ikavauraya. Saka usataura seizvozvo iwe. Wakati he's seeking relevance, attention seeking. Don't you know why? Zvikanzi namwe munoti kudi nenhau ishi yamurikora zvikanzi please don't be misinformed. People are passing away. Protecting your family is the best thing you can do. COVID is you. Because the way I'm feeling now is someone who has got to say that don't go into doctor say so don't give him attention, ignore him like an old legend and he will go away. Just focus on keeping yourselves and your family is safe. My comments are nanga kanyanya kuikira zvawo zvika do him a favor mumureporte vamwe asinasa kuti kuda post yacho inogona kunge yazobviswa zvangu ndo zvandazoona asi kuti yacho ni yazoperera kupi asi vanhu vanenge vanhu vamupopotera vakati nekuti argument yakadzima akanyanya kumusekera aona iko zvotaura zvikanzi one word for Chadai after anyora izvi zvikanzi handisi kuti unogara here kwatoita sei. COVID is watching and will make you an example. Ramba wakadero healthy thinker. Vamwe I'm already annoyed. People like this are the reason very zvichitadza kuenda mberi. Mufana uyu ukaita kunge disciple but madunga tsuti chinokuita sei. Vamwe wait for it until it hits you hard. Those are not kutaurira chiti nekuti unogona mbotaurisa kuti zvakutaizvi but at the end of the day kana yakubata you will never speak like this. Tochibva ipapo tenda panhau yekuti kuti vaye vainzi vakatsvedza pavakanga vaenda kumapopoma eVictoria Falls vakazenge vachinzi maremains avo akazowanikwa 95% of them vazovigwa muzuva ranhasi zvikanzi young fitness trainer who slipped and fell off the Victoria Falls cliff finally paid. Do zviripo saka gaingoti zororai murugare ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.